Kanyumbo kanchemoti sarura wako Shepherd Musekiwa manga muri kupi hapa baba Isabel wandifukita mse wakatitambereza inza ndifukuta kana zokunyorekezwe chaituta machiti sarura wako ini mind aisika no manje wangu mutsuku ndakutosarudza wangu timbosi taimira chiti vakomana uko vasikana uko tutaka kuimba sarura wako kadiya unoza ndirikeda ka ndetsvaga okeda manje wangu mutsuku apo manga muni makore mangani anozora ambi kwakwira inzi ambi baba makoracho wakire mafuta inzi ambi Clayton Zulu kumadziwe kurapingora kuri seiko nasi yamdati ya makutu ndiyo kanyumbani ya mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ziri kuita kudiana ziri kuita kunyanguta na mairutendo kwa chikore kwa musana magonatani kodzidza imuhambi pa Belvedere chausiteka kwa murewa Ngoshi Village zvikanza ai wakatiri kudekedzerwa baba Isabel kavari mu studio boshongora lekesani katibve kuti konziponi ngani zada patira familia ya Zimbabwe nsiku ya lero uno papa Isabel ndedzipi dzimwe dzanyaya dziri kupisa dzamakabatira ka Zimbabwe Zimbabwe tinenge takadzibata kudzifambira kufamba nadzo muri Zimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa yakaitika mukati mekunzvimbo yekuguruwe asi inotanganzira nyaya yekubva 2023 kususuka nhasi ndo pachaputika ndo pachabvondoka ndo sopasa yapachena si chakaitika kuguruwe muri Zimbabwe kunonzi kuguruwe ward 18 Sabhuku Chibondo Chief Chipuriro kune nyaya yakaitika yemurume kana kuti yemukomana kana ndingangoti murume akatorwa mukadzi mukati menzvimbo yekuguruve iyi asi kuguruve uku achigara kwa amai musara pavana chikonzerwa amai vake vakafa baba vemukomana uyu vachigara kunzvimbo yekudandi alright mukomana uyu akabva atora mukadzi munzvimbo yanga achigara iyi yekwasabhuku Chibondo iyi akaroora okay vakatombogara nemukadzi uyu kwana ambuya zvese varipo ipapo achibva azobva mukati menzvimbo iyi achiti ndakuenda kudandi kunova ndokuna baba vangu Zimbabwe zvakazoitika nguva yese iyi yanga ichirarama vanhu izvi paakaenda kwa baba vake ndokunoita tsika yekutanga kurova nekurovana nemukadzi wake baba vakati kwete aunokurira pano wanga uchigara uku woya kuri kundisvibisa uchirova mukadzi kukana waine mukadzi gara zvakanaka ndizvozvo ndakuenda kumapurisa baba vachibva ende kumapurisa vachibva vaine tsamba ndokuti kumukadzi gatitize ndobva watiza kubva ipapo nandasi mukadzi asati awanikwa but zvakuzoitika mukadzi akafa apo amai vatakabvunza mwana wangu ari sei ari right tiri nichibona chakachikomana tichauya ikoko apo mukadzi akafa zvakawanda zvacho muri yeZimbabwe muchazvinzwa rambai makabata ndine nyaya muri yeZimbabwe yandinayo yekurusape village 4A mukadzi ane vana 5 asi kwezvinozi pavana 5 vanava 2 vakuru vakatoroorwa 3 vagere navo 17 years 10 years ne7 years vese ivavo hapana kaenda kuchikoro kubva kwavakaroorwa nevaripo izvezvi dambudziko nderei baba pati ndikazokuudzai nyaya iri pakati apa mukadzi achigara pamai muroora murume achisevenzera kuHarare kuMbare vatezvara vanoti kumuroora ndakuchida kuti ndikutegese manoziva nyaya yekutegese ndiye kuti kana muroora achigara pamba anonzi ndoda kukupa imba yakozve ndizvozvo umbonobikaozve asi chishambiso chakaitika papo ndechekuti mukadzi akaenda kunotegeswa mugomo kana chiti mugomoka ndiri kutaura mugomo piri mugomo chaivo mekukwira meme munoitira munoenda munamato achinonamata imomo mugomo imomo ndo makanovakirwa chitumba imomo mugomo imomo endakavabatsira kunama chitumba chake imomo ndavamwene zvakazoitika zvacho ndo zvandinazvo ndine nyaya muri yeZimbabwe murehwa muriko here pareki pamabhazi pataive nezuro zvaitika amai vakatiza murume mushure mekuenda ane vana 5 nemurume wavo ndokubva vatiza murume ndokunogara neumwe gadhi ndokubva vanyepera gadhi kuti ndine nhumbu ndokubva vanoba mwana wehama yokwaka vakaroorwa vakazobatwa vakomana vemabhandi unovaziva kuvakembi ZRP Zimbabwe Republic Police vakomana vemabhandi mahombe vakagaragara vanomasumudzira kusimbisa nekuratidza kuti hatakapfeka rinorema nderebasa so dziripo nhasi kwaipo pamutare danga mvura vakomana vane mabhemba vari kuita tsika yekurepa vanhu pati nyaya dzakawandisa kochinoi amai vakazoshinadzerwa mubatsiri mushure mekuti vakakobuda panze vanofanira kusumudza hembe vopinda vakashama vachipinda nerivhesi
mumba mavo mukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitipa tiri basi aiti tiri matikitipa pakufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitipa tiri basi aiti tiri matikitipa pakufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitipa tiri basi aiti tiri matikitipa po rikiti bu chakabatwa chimuti naDaniel Tauro kumahusekwa kwanenguwo zvikanzi Bhozho naKanyemba tiri kukupata nebwino 11 minutes to 10 ndo pafika nthawe pari manje ndiri kudzoka ndichikupai ka sports check pamwe chete nemotivational quote of the day mambuyo makanyumbu aka ndinonzi Cynthia Masenda ndiro zita rangu ndiri kunoku kuGermany you with Jesus Bhozho anotiura necuriosity tsoka tatu pana Bhozho ipapo baba Isabel chakabatwa chimuti kapa Germany na Cynthia Masenda. Cynthia Masenda. Ari pa Germany. Yes. Cynthia Masenda. Cynthia Masenda. Cynthia Masenda. Po. Rikiti. Bu. Germany. Ah. Hanzi Bhozho anotikwadza necuriosity. Tinenge takangomirira tisingazivi kuti chii chiri kuuya. Zvauya. Kudokwa. Wadheti changomuka tiriko kuti chitsudzura tiri kuGermany iko. Germany iko. Ese. Aiwa kutadzanei. Kutadzanei. Bhozho naKanyemba mapindira zvine power kungoma dza Winky D ndinonzi Big Money Baba Ma2 pa Highfields. Hey, Big Money Baba Ma2 pa Highfields. Hanzi mapindira zvine power kunge ngoma dza Winky D. Koyo energy awinzo kana Godolude achirova kudayo. Right. Speed yachona. Godolude. Ndo pana ndaikumbira mukoma KB kana vakateerera vachinzwa. Godolude inonzi iyo Ndolwani Super Sounds pamwe chete na Magwaza. Clemens Magwaza. Vamboita show. Vambounganidza vanhu vakadaro. Guys munotamba mukaneta. Baba Isabel. Toda kutenda munoziva kuti musi wa 18 April Independence ichokwadi yakaitirwa kumapisa Mart South. Yes. Godolude ndakamuona anga ariko. Yes. Clemens Magwaza bakiti anga ariko. Yes. Even Ndolwani Super Sound. Iye Godolude patakataka kuenda kunozisa vanhu akaripo sakare. Nakumira mushe. Nakumira mushe. Aiwa kuma unorova ivavo. Taikumbira ka macheso pachaita festival yake iyi. Cheso Power. 31 July. Ngambotora mukomana anonzi Godolude. Godolude avora. Ambouya kuno kuHarare. Guys. Zvazvinhu. Aiwa zvinhu sese. Zvazvinhu. Vakomana munenge musati mazviona. Zvinhu zviriko muZimbabwe. Aiwa tine zvinhu zvedu mani. Tine zvinhu zvedu mani. Howard Kobulawe hillside lapa hanzi takachibata chimuti kuti dzvi. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Po rikiti. Ichokwadi muri Zimba datapida kutika mukati mukutsudzura nekupfapfaidza tiri mukati mukutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino ndinoziva kuti chimuti Zimbabwe munenge makachibata makatarisira kunzwa nokupakuriro pamuchero zvakabikwa kare zvekungodzwa nekutoziva kuti bakutangira papi rega ndingotanga muri yeZimbabwe rega papapati Papa Isabel rega ndingoti paka Guruve Ward 18 Sabhuku Chibondo Chief Chipuriro. Nyaya ndikutaura pana pamuri yeZimbabwe kune mwanakomana akakura achigara munzvimbo yekwa Chipuriro kunova ndokwa Chief Chipuriro kuri kuGuruve. Right. Mwanakomana uyu anga achigara pamba paamai vanhu vemusara pavana chikonzero mai vake vakashayika asi baba vake vachibva munzvimbo yekudandi vapenyu. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakaitika mukomana uyu akabva aita musikana wake ndobva adanana nemusikana adanana nemusikana wake ndobva aenderera mberi nerudo rwavo vakatombogara pamba pambuya mushure mekugara nemusikana uyu achibva azobva ipapo ndokudzika gomo ndokuenda kudandi kuna baba vake ende hazvina kuipa chikonzero but nemukusikana uyu vanga vasati vaita mwana but mukomana pachake aitori nemwana wake 1 ende mukomana aine 24 years tokuberekwa. Zvinhu zvakatika 2013 iko zvino 2026 zvadaro muri yeZimbabwe aenda kubaba vake so dzira yekunoratidza kuti mwanangu wakaroora zvagara zviriko kuti inini ndizobereka wewe inzira kuti ndakaroora ndo kunonzi kukura
ndobva asvika kuya ataka kudetsera nemukadzi wake baba vakati upenyu ukadesa una kunaka rimwe zuva unondiparira ngozi but wakuru usingagari nini rega ndinozivisa mapurisa ndokunozivisa mapurisa azivisa mapurisa vakauya netsamba paakaona tsamba yabva kumapurisa kuti zvakuti hazvina kunaka ndobva ataka kufamba nemukadzi wake but mafambudiro avakaita akabuda nenzira yekutiza ndokusvika abuda achitiza atiza kudaro mhuri yeZimbabwe mwana uyu akafamba afamba kudaro apinda musango achiita singe ari kudzoka zvakare mugomo kune kunonzi kuromorembwa. Okay. Muromorembwa imomo ndo maanoti iye akauraya mukadzi aibva kwanga kuna baba wake akutiza zvakare akudzoka kuguruve. Okay. Right. But mukudzoka kwachona apana anoziva kuti akudzoka kuguruve here kana ndada kutotiza kuenda kupi kuenda kuHarare. So iye paakaita zvinhu izvi nemudzimai wake haana kudzokera kumba akabva aenda kupi kuHarare. Aenda kuHarare ndokugara anobvunzwa nehama dzemukadzi kuti mwana ari sei anodavira kuti kuno kuchatiwe nechimwana chikomana nekuda kwekuwanda kwenguva pane zvakazomubata kunoku ndokudzokera achifamba netsoka sokureva kwake kunosvika zvakare anosvika kumapurisa ikoko kuti inini ndakunetseka nekuti ndakauraya mukadzi wangu mugomo kunonzi kuromorembwa saka ndauraya mukadzi wangu ndakamusiya ikoko but zvakundinetsa. Amai vemwanasikana uyu kwakuchifonerwa nemapurisa vachibva vaenda panzvimbo svikanzi anotaura kuti iye akauraya ende ari kuti paakauraya anopaziva. Okay. Paakasiya munhu so pakaendwa ipapo naye asi hapana chakaonekwa. Hanzvadzi yemukomana uyu yakabva ita sei yatera kubudirawo zvakare but paakabva mugomo umu aita sei asiya uraya mukadzi akasvika kumba kwamai vake achibva ati mama ndiri kukumbirawo bhasikoro mugomo mandanga ndichifamba mukadzi wangu aneta ndoda kuita sei ndoda kunomutakura but nguva yaana kupiwa bhasikoro ndo pakazobuda achiita sei achirowa pasi achienda aenda kudaro ndo pakaenda kuHarare kusvika nhasi adzoka kutaura kune kwatiri kuita mhepo yazobuda zvakare kuhanzvadzi yemukomana uyu ndokubva yafamba zvakare but mukadzi akatoroorwa ndokuenda kuna amai vemukomana ikasvika ichiti yabuda kwavari ndakaurawa nanhengi baba nhengi akandisiya pakati but inini mapfupa angu ese akadyiwa nemapere akadyiwa neshumba nekuti gombo iri rinonzi igomo ritori neshumba nemapere saka mabhonzo angu zvese hazvichawaniki but ndakaviga hembe ndakapfeka ndiri kuda 200 years ndikwanise kunokuratidzai pane hembe yangu 200 yandiri kutaura iyi ndekuti ndinokuratidzai pandakafirwa then tozoda kuripwa kuti aroore nekuti anga asina kuroora apedza kuroora ozobhadhara ngozi yekundiuraya imhepo. Saka apa izvezvi kuri kutsvaga $200 yekuti vaende mhepo yobuda yotungamira yoenda kunovaratidza kuti apa ndo pandakaukarirwa apa ndakadyiwa nemapere neshumba pano asi hembe yangu iri apa iyi ende mhepo iri kubuda ichiti ndakaliga hembe yangu. Mutumbi wangu wakadyiwa nemapfupa angu akadyiwa neshumba. Vanoziva gomo romorembwa kuti rine ikoko ndimunoziva kuti kunozi kune shumba nemapere dzinowanika mugomo iri. Saka ari kuti hembe yangu kunyange ndakadyiwa but hembe yangu ndakaiviga mukaenda ikoko mukabvisa $200 ndichaenda nemi ndonokuratidzai hembe yangu unove umbowo but 200 iyi ndikunokuratidzai hembe pachazoda mari yekuti andiroore angasati aroora then uzobhadhara ngozi. Iri mhepo iri kuda pahanzvadzi yake. Mhepo iri kubuda pahanzvadzi yemurume kuti mukomana wokuraya mudzimai. Yes. Mudzimai anga akura sei panguva yakazourayiwa? Makore ndotisina kuzonzwa but vanga vasati vane mwana saka ndamboita mukana kuti mutaura nemwe hama but hama inotaura nayo ndiye kumba kwemwanasikana akapondwa vanasati ndotsvoka iko zvinozvi ihama dzekumurume but pari zvinozvi ndo nyaya iripo. Maigombedza mamukaseko vakachibata chimuti mungaziva here kuti kudande kwamuri kutaura kwanga kuna baba vemukomana kwaakazodzika gomo achienda kunoratidza baba kuti uyu ndiye murora wenyu uyu ndiye mudzimai wangu ndokupi kudande iko? Ndichapiwa mukoma KB nokuti ndataura nehama dzemwanasikana akafa kunove kwachifuriro kuguruve naivo vatosvika pakutaurawo kuti kwavo kudande uku hatizivi kuti kwavo vanogara ndekupi but ndichataura naamai vemukomana. Yes. Tikadaro tinenge tapedza. Nokuti dande
inzvimbo Yakakura. iri muzasi kana kuti tinotodzika gomo. Yes. Tinofura guruve toenda kubakasa. Yes. Todzika isusu tinoshandisa tinodzika gomo mudzimu ndiringe. Yes. Topinda mumahuwe takuenda kupi kuchitsungo mahuwe chitsungo anditika mushumbi tichienda kukanyemba. Yes. Saka tikaziva kuti kudande kwacho kwakunzi kumbire mazwano ndokupi kwanga vari. Yes. Kwanga Yes. kuna baba vacho. All right. Vanodarika vanofamba vachienda nekachuta. Kachuta. Ende kunonzi kuvira. Vira munoziva kwairi. Vira. Yes. Tinogona tibatsirei Zimbabwe. Ehe. Kuvira kachuta yes ndokuziva kuvira ndokwanguna baba vacho. Vaidarika nekuvira. Okay. Vachienda kupi? Nekuti gomo iri kunzvimbo inonzi kuvira. Alright. Uchienda kupi? Uchienda kudande kwachona. But izvo panapa tichimbopedza nyaya iyi ndichabata veukama zvakare. Wobva watipa kuti kudande kuna baba ndikopi. So pakanetsana nemudzimai baba wakaenda kumapurisa. Yes. Kuti mwana wangu ari kunetsana nemuroora. Nemuroora. Baba vachibva vauya netsamba. Netsamba. Vachibva vati tsamba yabva kumapurisa iyi. Ish. Iwo paukana tsamba mwana nemudzimai vachibva vatiza. Vachibvotisa. Vachibva vatanga kufamba netsoka. Yes. Mukufamba ikoko hapana kwavakazosvika. Zvakaperera muri kufamba mukomana akazosvika kumba iye achiti kuna mama wake ndiri kukumbirawo bhasikoro ndanga ndichifamba nemudzimai wangu bati mukadzi wangu enda sei aneta ndoda kunomutakura kubva ipapo mukomana disappear Ndopakazouya kuHarare. aya kuHarare izvezvi ndopazobuda mhepo yekubva kuHarare netsoka kudzokera zvakare uku achisvika ega kumapurisa achiti ndonyaya iripo. So kubva 2013. Yes. 2023. 2023. Yes. Okay, 2023. Mukwasha achifonerwa nahambuya. Ehe. Vachidaka kutaura nemwana wavo. Ehe. Iye achingoti mwana ari right. Mwana ari right. Titori chimwana chikomana. Muchationa takuuya. kuHarare kwavari. Kusvika izvozvo 2026. 2026. Mhepo yakubuda. Yakubuda manje. Panzva dzisikana. Yataka kubuda kwanzi iye pachake akadosvika kumapurisa iratidza kuti pane zvakamugara but hanika muga kutaura kaari kuita kusvikira yazobuda zvakare kune hanzvadzi yake. Hai! Zimbabwe. Inzwai munzwe nyaya iri kubatanidza kaguruve pamwe chete nedande stroke mbire. Ya. Munoti kudini nayo? Chakaurayira mudzimai chii? Idzidze kuvanhu vakawanda mukoma KB variko vatori munzira izvozvi zvokunetsana izvi. Wakaurayire mukadzi pokumusiya. Saka kuti kunetsana kwavaita vari kumba kwababa. Ehe. Ndo zvakazopa kuti auraye mudzimai vari mugomo. Hapana chaziva. Achibva asiya mutumbi ndokubva aenda. Ndokubva aenda. Mutumbi wakadyiwa nemapere. Wakadyiwa nemapere. Neshumba. Neshumba. Izvi zviri kubuda pamhepo iri kutaura panzvadzi yake. Tiri kuda $200. Yes. Dollars kuti ndinokuratidzai pandakaisa hembe yangu. Pandakaisa hembe yangu. Ndinokuratidzai pandakadyirwa, pandakaurayirwa, ndikadyirwa nezvikara. Ndobva ndakuratidzai pandakaviga hembe yangu. Ha, combination yana magwaza, yana godolude, yana ndrowani iyo yamuri kudaka kuti ibatana namacheso. Zvipere mushe ndinonzi memo maruma hoko amai vanigawo machuma. Wamuziva? Ndamuziva. Yes. Anza ipere mushe. Aipere mushe zvechokwadi. Ari kurevesa, anotoiziva. Kwagutu network iri kukakama kanyemba tiitirewo serious ndini mudhara chitova. Akomana mudhara chitova. Chiko. Vachema. Gutu mutare vese vari kuchema vari kuti hazvina kumira zvakanaka. Okay, regai katiudze matechnicians edu vataura neTransmedia kuti vagadzirise kadambudziko rekukakama rekukata kuri kuita masaisai kwagutu batanidzireka makomo emutare. Regai tipinde muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. Ndinonzi Paul Kamusingo ndiri paHeathcliff nai kule Bozongora. Ku-update yemukadzi wekutaura natete vake vakafa kare akazodzoswa nemubatsiri here. Ndinonzi Paul Kamusingo ndiri kuHeathcliff Bozongora. Ndakapedzisira paita birwa baba. Paitwa bira. Okay. Ndichaitevera mukoma KB. Irangaridzo dzinenge dzakaona ndichaitevera zvakare muri yeZimbabwe ndidzoke nayo waita basa mwangu. Panga pane bira rakaitwa. Pane bira richinzi riri kuitwa rekuunganidza veukama. Okay. Chinzi kuti chichabuda ipapo. Guruve yangu mai wekani ndinonzi Brian Hokonya paEastleigh Ngozi iyo mahwani. Haigone mukomana uyo
ndinonzi wovheti rechimuti. Okay, Brian Hokonya wovheti rechimuti. Hanzi ngozi iyo ma1 haigone mukomana uyo. Yakaoma mukoma KB. Mweshonga wayo kuripwa chete. Ichokwadi. Ndikubuda pachena. Pari kudiwa $200 yokuti vaende vanoona pakaurayirwa mudzimai uyu. Ivhura muromo iyi. Yekutanga. Pamwe chete nehembe yake pairi. Ipapo. Pozondwa mari kana kuti pfuma yokubhadhara yokuroora. Pamwe chete kana yekuripa ngozi. Nekuripa ngozi. Ya, pakaita. Tikutaura nezvematanga kapa. Iye pari kubuda mhepo iyi. Iye mukomana uyu ari kubvumere kuti ndizvo zvaakaita. Pari zvino zvarima kwemapurisa ka? Akabatwa. Nekuti akaenda kumapurisa ega. Akaenda kumapurisa ega. Mapurisa kuti tichazonyanya kutanga nyaya yedu zvakanaka mushure kwekuti zvaari kutaura iye kuti chokwadi here kana kuti iye ari kurwara. Taenda panzvimbo tinoona zvakare zviri kutaura kunzi hembe yemunhu iyi tosarisa chokwadi. Zviri kubva pamhepo nezviri kubva paari. Benefit Mandumbu Russian Bank South Africa makadiniko KB na Bozho chimuti takachibata kuno kana varungu vakachiteerera. Tinotenda mukoma Benefit Mandumbu Russian Bank South Africa kuri seiko ikoko. Okay, but kubva it was yaitwa mistake kubva 2023, but kubva 2023 here vabereki vasingatore matano mufifamba ndinonzi mai kana vete pa Newlands. Ichokwadi 2023 vachingofona ndiri kuda kutaura kane mwana zvikanzi aiwa mwana wenyu ari right titorika nemuzukuru tichauya kakuzokuonai apo uri kuziva kuti wakauraya mwana wevaridzi. Ichokwadi KB na Bozho nyaya iyoyo iri kuitika zveshuwa. Sabhuku iworkmate yangu ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhwawu pachingoma famo muguruve. Papa Isabel. Yes. Zviri kunzi na Mr Intelligence Kelvin Zhwawu pachingoma famo muguruve. Ichokwadi KB na Bozho nyaya iyo iri kuitika zveshuwa. Sabhuku iworkmate yangu ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhwawu pachingoma famo muguruve. Kudandi kuri kunzi kumushumbe ngoma kebe. Mushumbi Puzi. Yes. Imbire kai. Imbire. Yaimbonzi dande kudhara. Waiti munzi dande kudhara. Yakunzi mbire. So Baba Isabel tiri kutaura kuti muri kuona paguruve paya. Bakasa. Mahuwe. Kuzobva tingangoti makilometers mangatibatsirei vanoziva kubva guruve kwa Chief Chiporiro kusvika kumushumbi tingati makilometers manga tibatsirei muri yeZimbabwe vanoziva nzvimbo iyi. Vakafamba netsoka. Vaifamba netsoka endi imhuka dzega dzega. Imhuka dzega dzega ka? Yes. Imhuka dzega dzega. Mbire imhuka dzega dzega. Pakaipa. Ende kutonzi pokutanga pakati vakatoenda panzvimbo vakanoshaya munhu. Okay. Saka kuzozova kuda kuchitumirirwa nechi? Kutungamirirwa nemhepo. Mhepo yemukadzi mufi uyo ndiyo inonzi mhepo manyama. Ngaimushushe murume uyo anofanira kutambura kuti azive kuti kuuraya munhu handinyore munhu haisi huku. Mutsai vanoti gogo chohwa pa May 40 Fidios Chigwededza, Gideon Jasin, Kennedy Mabeu na Golf Mandevu na Baba Miracle Makasa. Ndinonzi Dr. Kandishaya ndiri kuno kukubhangeti. Icho. Yes. Dai mhepo dai mufi afurufusha murume uyu. Even ari kumapurisa ikoko. Anyaso kuti yes. Kumukoma KB ukaona munhu akufamba kudzokera achiti ndauya. Chakatochaya ichi. But 2023 kusvika 2026. Ndo chinonzi chisi achiyeri musi wacharimwa. Reke ndikubatei muromo muchidzoka please nyudzai gejo vateereri vari kuda kayo mudzimai ari kupinda mumba nereverse. Yamdatema kuti ndiyo kanyumbani yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Baba Isabel zvakanakira chimuti ndechekuti chinenge chakabatwa izvozvi kumushumbi kumbire chakatobatwa kuti vari kutotitsanangurira mafambiro acho. Kanyemba na Bozho ndinonzi Rock John ndiri kunoko kumushumbi Puzi kunonzi kumunoyembwa vanobva akachuta vobuda nepachitsungo. Alright. Yes. Ende makilometers amataura vazotaura here? Havana kuzotaura. Alright, kune kwatuti in 90 kilometers kubva kumushumbi kusvika kuguruve.
aiwa mufambo uripo ndiri but gomo racho aiwa nokuti patinodzika napo pamudzimu ndiringe ndapaziva baba bosi ndakanogumira pagedhe paya pamahuwe ndichingoti pagedhe kona ndaenda aiwa katinotenda mukoma Rocky John vari pamusumbi pedyo neLower Grow Development Association vakachibata chimuti ndanga ndichitaura pana mbuya vemwanasikana amai vemwanasikana amai vemwanasikana vari kuti iye chakazotipa kuti tizive kuti izvo chokwadi mhepo ndiye mwana wedu iri zvaitika muroora akabuda pana vatete hanzvadzi yemurume ava amai musara pavana anove ndiwo amai vakamira pavana ava ndokuuya uyu muroora manje uyu mwanasikana tete ava ane mwana mucheche ari kuyamwisa haachakwanisi kuyamwisa ndofunga vakambozama kuti zvaunita kunamatira kana kuita sei wanike mhepo haichabvi apo mwana achiita sei haachayamwe kwakuchifamba kuenda kuhama dzemwana wedu zikanzi tauyawo inzwa izvitaura mhepo iyi mhepo iri kuti mwana wenyu abuda uyu ari kuti akaurawo nemwana wedu but taisaziva tatikataura naye mwana aiti kuziva kuti isusu zvakamira zvakadai but inzwa zvairi kutaura vanotaura nemhepo inodavira kuti yes ndakaurawa ndikasiyiwa mugomo ndikadyiwa nemapere neshumba kuti muzive kuti ndini handi yekumba kwaamwene vangu ndakasiya hembe yangu mabhurauzi maviri netirauzi rimwe chete but izvo zvakaisiwa mubhegi 1 ndokusvika mubhegi manga vakaunganidzwa hembe zvikanzi tarisa hembe yake kubvanganyura hembe kuti iyi hembe yangu iyi hembe yangu iyi hembe yangu iyi zvikanzi azvisiyero zvikanzi ndizvo zvikanzi right taakuchikumbira imimi varidzi vemwana ari kubuda pamwana wedu mutikumbirirewo kuti akwanise kuyamwisa mwana nekuti mwana hachayamwe mhepo yakati hongu zvokuyamwisa mwana yes asi handina kwandiri kuenda kusvika zvinhu zvangu zvaita sei mandiripa saka izvozvi ari kuyamwisa mwana but mhepo iripo pakaipa naibhozvo nakanyemba ko-update yechipinge yembwa yepanext door yakashandiswa kunotora mushonga mumba yakazopera seiko ndinonzi Isaac ndiri kuUnited Kingdom apapatirega ndidi kuziteverera dzatowandisa nekuti zuva nezuva kunenge kuchiva dzimweka ndizvozvo musakanga kuzotevera futi chiya chemurume wekuHatcliffe anga nemudzimai wake akazoti ari kuenda kuchechi kubudiriro ari muna Weruvale wokuzovharirwa haro nokubvaona girlfriend yake ine mumwe mukomana akatoenda kukotinga ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyanguta na 12 minutes to 11 pa National FM Zimbabwe tisati katatsudzura chamai vari kufamba naNtsende Mbari yes nereverse kupinda mumba aiwa karega ikatimbobata panapa kanyemba nabhozho iyo ngozi haisati yatanga ichapedza dzinza rese munhu aikubikira usina kumubvisira pfuma futi adena mangwiro apo ndinonzi when life is harder be harder okay ndinonzi when life is harder be harder representing budiriro 1 senior makanika ndiite ipfoka 3 ndikuda kwashe Singizi rikiti bvu ndakachibata chemuti ndiri pasi pemota senior makanika pabudiriro 1 anonzieka kuda kwashe Singizi kuda kwashe Singizi kuda kwashe Singizi kuda kwashe Singizi po rikiti vo tisatapinda kamuchitoro neLedham Equipment and Earth Movers Training Institute baba Isabel chemudzimai uya ari kupinda nereverse jai chichiri kuitika muri yeZimbabwe vakawanda vanenge vari mukati mekubata-bata but hatizivi kuti pavanenge vachibata apa vanenge vawirirana here neupenyu hwavo uyezve kwavanenge vachiita zvinhu izvi vanenge vaudzwa here kuti izvo kana muchinge mabata basa iri muchazofamba sei zvichazofamba sei kuti zvive zvinhu zvakanaka saka zvandiri kutaura panapa mukoma KB ndezvekuti inini nyaya iyi muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoti iyo Chinoi kuChinoi kune mukadzi aroorwa mukadzi uyu ndokubva aita vana vake vatatu 3 1 ari form 1 grade 5 pamwe chete nekadiki iko zvinozvi kanga kachitori iwo nemakore anokwenda kuita iwo 4 years makorokoto aiwa 4 years andiri kutaura muri yeZimbabwe hatichati makorokoto mukoma KB nokuti tinototi matambudziko chifu nokuti mwana uyu akarwara achibva ashayika mwana uyu kunonzi iye achinovigwa kudai anga akavhura muromo vamwe vaukama vachishevedzera kuti kuvhura muromo akuite sei hakutenderwa nofanira kuti avhare muromo but aingovhura muromo mai vachichema but pane kuchema kumwe kusina kunzwisa kwaitika namai vamai vachishevedzera vachiti
andina kunge ndakaziva but vati mukuchema kweke vanhu vanonzwa mashoko mamwe munhu kuti anoita sekunonzwa mashoko ari kutaura ane chekuita nekufa kwemwana. Dai ndakaziva chii chiri kuitika mwana uyo achiri mukati mekurwara. Amai vakabva vatanga kurwara zvakare, vari mukati mekurwara vachibva vashedza mwana wehanzvadzi yavo musikana kuti uya uzondibatsira basa panoenda vana kuchikoro pamwe chete neni ari kuita zvakanaka uchindibatsira. Mwana musikana uyu ndiye akaona tsika iyi yokuti amai vari kuita sei, vari kupinda mumba nerivhesi. Ndokubva anoudza baba vake anovanzvadza amai ava. Zvikanzi ndo zviri kuitika but baba vepamba apa nyaya yekuti vanenge vachimuka vachienda kubasa vachidzoka vachiita sei. So amai ndopa vakazoudza mwanasikana yokuti mwana wehanzvadzi yangu ndine nyaya yandakaita inini but nyaya yandakaita inini kana kuhope iri kutouya. Inini pachangu ndakaenda kunotora mushonga, ndinoenda kuya kunobhejwa kuya zvebetting zviya ndokwandakaita sei. Amai ava vakatombobuda mumanewspaper vahwina mari but vahwina mari iyi neuwandu hwayo aina kuti 3 days ndobva yabiwa mumba. Kubiwa kuita mari yemumba, amai ava havana kuenda kunobhadhara kwacho kwavakaenda iwo kunotora mushonga but mushonga uyu zvavakaita ndezvekunzi iwo unoda mushonga upi iwo. Chikonzero mushonga unoda kutemera panapa ndewekuti ndikakutemera kuri kumberi ausangari nemurume zvachose but iwo vane murume vakaroorwa. Asi dzimwe dzenguva iwo kana usangana nemurume wangu pane pamwe vakati manje zvinozoita here kuti ndinogara nemurume ndisingasangani naye. Zvikanzi ndinogona kuti usangane nemurume but zvinenge zvakalimitwa. Ndikakutemera kwaunoshandisa kugara nako dzimwe dzenguva ndichabvunza matari kuti anoti kudii. Ndo paakanzi izvo unosangana nemurume kamwe chete pamwedzi. Ipapo ndipo vakazokundikana amai. Kukundikana kwa amai hakuzi kwekuda kwavo ivo, nekuti amai vaigara vachinyema nenyaya dzekurwara vachiita vanodzoresana vachinyepera murume. Vakazokwanisa kusangana nemurume nokuda kwekutaura kwemurume kuti kusei cheri muchirwara amai. Ndo pakazoita sei pakapupura amai vachishevedzera kuti ichokwadi ndakaita zvakati nezvakati izvo nekuti vanga vakutorota zvimwe zvisingete vari mukati mekurwara. So vachitaura nyaya iyi havana kuudza zvakare murume kuti murume zvawandiita izvi zvekusangana neni watondipinza murwere wakaoma kuchibva kwafa mwana wekupedzisira uyu akafa nokuda kwekuti amai vakakanganisa mhiko amai ava. Vadaro right amai vaiva vachibva vaudza mwana wehanzvadzi yavo kuti ndichatoguma ndafa inini ndakaita zvakati nezvakati. Uye achibva ende kunoudzani hanzvadzi yake anoudza baba vake. Baba vake achibva uya kuzobvunza kati sisi zvawakaita izvi haizivi mishonga inozopanduka here, kana yapanduka inodzwa kurudzi rwedu tiudze zvawakaita iwewe. Ndokubva vaenda hanzvadzi iyi apa murume baba vepamba havasi kuziva nyaya iyi, murume wake mukadzi uyu haasi kuziva nyaya iyi. Kwakuchikwira ndokuenda kuguta reHarare kwavakanosangana nemukadzi uyu kwacho kwaiti panapa ndo pandakauya ndikaitirwa zvinhu izvi. Vachibva vanzi izvo kana muri panapa ndinotarisa mabhuku angu ndinotarisa mabhuku ndokuonekwa arimo but mabhuku ari kuti iwo makatora mushonga muchifanira kubhadhara mari yakati but mari yangu hamuna kubhadhara but ndikatarisa ndiri kuzoona kuti makaita mari but hamuna kubhadhara mari yangu nekuti mari yangu inofanira kubhadhara musi wakati. Zvikanzi inini mari yacho handichisiyana kuti mari chakaita sei yakabiwa. Zvikanzi imi makanga mazofanira kubhadhara musi wani, zvikanzi musi wakati dhete, zvikanzi makazoita mazuva mangari nemari, zvikanzi zuva randinofanira kuzobhadhara mangwana acho ndobva yakabiwa. Zvikanzi ndikati ndakatora mari yangu ndega munozvitendera. Zvikanzi munogoti makatora mari yenyu sese kuri ima muna kuuya. Zvikanzi orati endiya munotsvaga mari yangu ndofa vadzorerwa kumba. Vadzorerwa kumba manje ndopati choita sei kwakuchitsvagawo umwe manje kuti hakuna here wavanoziva anogona kurapanura zvinhu izvi. Ndopa zvakazoitika pajerekere kuti murume azoziva munhu akauya kuzobatsira apa ndiye akarondedzera mashoko ekuti amai ava ndo zvavakaita, hamufaniri kuvanzira murume wenyu, taurai nyaya yenyu ndigo kurapanurai murume wenyu achiziva. Kwamakatemerwa nyora ndo kwandofanira kurapanura nyora. So kwadzakatemerwa ndo kwadzakaparwa.
vari padhoo vakafura andikana kupinda vakafuratira dhoo ipapo padhoo ipapo ndo pavakadziparirwa ipapo murume aripo. So nyaya iyi ine 3 days Yaitika. 3 days vaita sei vaparwa. So vamirira kuti vaone kuti zvavaiona kana vakarara ndizvo here. But murume manje ari kuti iye ini ndakusvika kusangana nemukadzi wangu ndiudze chokwadi godobori kuti kana kuti muprofita zvinhu zvadarika here. Uyezve pandakasangana nemukadzi wangu nenyaya yekuti hapana chandaiziva handinawo here dambudziko rakapinda pandiri. So mukadzi achibva ati iye nezuro ndo pakati zvandairota zvimwe zvacho anichazviona. Saka mukadzi anga asingari kutaura achibva anzi udza murume wako zvawaisangana nazvo chaizvo zvawairota zvikanzi ndairota iye wacho wandakaenda kwaari achindibatsira achindiita mudzimai. So apa pakati nezuro nhasi andaota sei handina kuzvirota. Saka tamira abva apiwa mazuva zvikanzi murume ndikupa 7 days dzekuti mukadzi wako iwe achikuudza uri mumba mako. So murume angatoti kwanzizo ndakutotama mumba kana kuti vana tsano imbotora isise muite sei muende nawo. Vana tsano vachibva vati aiwa mukwasha hatidaro uyu dambudziko rakakazvitanga ega zvaichoda kuita ipapo dzimwe dzenguva mari yacho dai yaitika yaishanda muno mumba kana kuti dai yakaitika mamusingazosvika kwandiri. But tese tagamuchira dambudziko rakutaura nenzira dzangu ende tinomutsiura kuti izvo zvibata-bata hazviite sei hazviite. But iwo sara nemukadzi wako kana pane zviri kuitika tinenge tichitaura tese tichionesana zvakamira sei. Asi chandiri kuvimbisa ndechekuti kana kune kuri kunzi kuri kubhadharwa tichabva nemombe dzedu isusu natezvara touya tichibhadhara. Senge ipapa munhu akauya uyu akatobhadharwa mari kwanota 450 US nanatsano anzadzise mukadzi mukwasha aripo. Muri kuti mudzimai uyu paakaenda kunotora mushonga wekubetting akapiwa mhiko kuti tikakutemera nyora kumberi aurare zvachose nemurume wako tikakutemera kakumagadziko unorara naye kamukavani pamwedzi. Zvinenge zvisingatenderwa but ndichapinda mumatare kana topinda pamweya wangu wondiudza achibvanzi watenderwa kawani pamwedzi. Achibva anotyora mhiko mushure mekuti anga kutoudza murume kuti ndiri kubatikana ndiri panguva yakadai ndiri kubatikana ndiri panguva yakadai so murume zvamutorera nguva kusvikira murume azoshandisa simba rake semunhu ari mumba achibva atyora mhiko ndozvakakanganisa mhiko anga ahwina mari pasina kudzosera 4,000 mari iri more than 4,000 US dollars. Achibvanzi uchingohwina sanhasi zuva rawahwina iroro kana kuti mangwana acho enda nemari kunobhadhara aifana kunobhadhara mari akanganzi mari yese yauri kuona pakutanga unouya naye kunoko. Yes akanzi no mari uchaita but kuti ndikuratidze kuti mari uchaita uchaiwana asi yekutanga haisi yako uya nayo iye 4,000 achibva achengeta ichibva yazobiwa ende kuseni kwese yakamuka mari iripo zuva rikavira akuzomuka mangwana ndopakamuka mari pasina paakahwina murume akazviziva kuti mukadzi ahwina mari murume anga chitori kubasa anotombozviziva mari yakahwinikwa ikabiwa murume asingazivi. So paakazotanga kupinda mumba nerivhese ndopakakanganisa mhiko usiku airota achisangana nemubatsiri uya ko chii chaizopaka kuti apinde nerivhese. Ndio zvakatoudzwa ndio zvakatoudzwa kuti kana uchipinda mumba unotaka kucheuka nekuita sei mumba upinde straight unopinda nerivhese. Saka kwanzizvo pakasvara mwana wangu zvakataura kuti sisi vangu ndandika ndichitaura nawo vanotaura usvika senge padhoo voita senge vari kunhonga chinhu senge vari kukotama obva wapinda mumba asi stairi yange iri kupinda mumba kuti vanosaita sei vasaone kuti ari kupinda nerivhese yapakaipa. So murume akuziva nyaya iyi. Kota pasi 11 ndio pafika ndawe pale manje 0718692244 WhatsApp number ya National FM kana kufona pa 0713938538. Tiri kudzoka tichitora kanhare regai katimbonzwa mashoko kubva ku Ledham Ethmovers Germany padhuze Kanyemba na Bhozho. Uyai ku Los Angeles takachibata chemoti ndikwazisei katatu muridze pfuti ndinonzi Nathan Zingoni. Germany, Los Angeles. Rikiti vote 23 minutes past 11 ndo pafika ndawe pale manje baba Isabel tabatwa kana Bla Prinko ari kupiko ku Johannesburg South Africa hanzi nasi ibavadei rake anonzi ani Bla Prinko
Blaprinko. Yes, from Johannesburg, South Africa. Anoda sando. Mupe sando dzinzwe. Blaprinko. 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 Happy birthday. Po. Rikiti. Vo. Vanhu ngavarege zokuromba kanyemba na bhosho. Ndo zvinonzi nguruve yakazvikanga nemafuta ayo. Ndinonzi Redzi Mapolisa. Ndiri kunoko kobulawayo. Apo mukadzi baba. Arikuromba baba vasingazivi. But iye aifunga kuti achazvifambisa sei. Ukangoona pakungotaura nyaya dzakafanana naidzodzo kuti ruda chakati uyati kutemere nyora gara wakapfeka usapinda mbokatakura chino. Iwewe uri mudzimai umunhu uribvunzi kana tikakutemera nyora hauchasangana nemurume wako zvachose kana kuti wakusangana naye kahwani pamwedzi apo baba wasi kuziziva ko garai maronga mese kamutenderana. Exactly. Unozvifambisa isei pakadaro. Baba Isabeuka vanhu takavaudza kana muchida cash pane promotion ride into rewards promotion yanetsa kubudikidza neLifestyle Motors. Botswana mukoma Enoki Mazarure kuHabron Botswana. Miko idzo ndedzekupinda mumba hanzi miko idzo dzokupinda mumba nereverse inyaya yokuti nyora dzakatemerwa kumashure dai dzakatemerwa kumberi vaipinda zvakanaka. Ndinonzi Enoki Mazarure kuHabron Botswana. Kuri seko nhasi kuBotswana chiri chifunda nakumbusira zakuti muri kuti pata bwino. Okay, baba Isabel ichi chepa chinoi chenyora chakonzeresa ichi chakonzeresa. Wona WhatsApp platform ito bagira iri kuita. But iwo vaifunga kuti zvichapera sei. Amai ava naye kanyemba nabhozho ku amai ivawo pavakanoiswa mhiko dzavo vakaudzwa here kuti mukareswa mhiko mucharasikirwa nemwana vanga vaudzwa here kana kuti vaisaziva kuti ndo zvichaitika. Ndinonzi Moleni Mangove paSouthampton ndidaidzewo katatu. Vakaudzwa mukomake kana uchiudzwa kunzi kana takutemera nyora idzi ausangana nemurume kureva kuti ukasangana naye pane zvinoitika. Imhiko kai ndizvozvo. Moleni Mangove paSouthampton. Moleni Mangove paSouthampton. Po rikiti po. Papa Kwanzi na constable forish. Kana wega unozorora pakadai. Murume mushure mekuzviziva angati vanatezvara ngavambotora imbotora yanzvedze nyimo ende nayo. Vana baba vakatoona kuti tikangoregera tichienda nemunhu uyu imba yatoendei zvikanzi no mukwasha tazvinzwisisa munhu anga achitsvaka hake but nzira yakatsvaga naye haisiriyo. Dai kuri kuti mari yaitawo mumba zvazviri nani asi zvaaita izvi kana nesuwo tinotosvika because ngozi ndokusaka pandakangoudzwa ndakamhanya tatozosangana newe nhasi but takakugarira chinhu chipasichi kwenguva but kana pane chazoitika chinoda muripo tichamira isusu sehama yedu. Gara nemudzimai wako. Varume vanhu vari kujata zviri kuitika muZimbabwe here izvi naikepi nabhozho. Ndishedze katatu ndinonzi British mwana wekubhinga kuMavian Tondola ndiri kugara kapa Waterfalls. Padhuze panext door apa. British mwana binga Waterfalls. Po rikiti vo. Azvisetse boss Gids andetika pachihota. Chepa chinoi icho mahwani ndinonzi boss Gids pachihota po rikiti vo. Maziva sei aseka nemake kiki kuseka kwa WhatsApp. Chamusikisa muzari chi? Kuzvida kako mazvokuda. Ndo vakatotsvaga munhu vaida kuita umbinga kangani kokanyemba tichifonirwa kunzi tipewo nhamba dzevanorumbesa vanga vachida kuita mbingaudo zvikazodii vazombingwa. Ndakachibata ndiri pa ndizvo ndakachibata ndiri pa Zhombe zita nditi Nashengara Maposa panonzi pa Joel Zhombe panonzi pa Joel. Okay, ndakachibata ndiri pa Joel pa Zhombe zita ndinonzi Tinashengara Maposa. Ndideidzewo katatu boys zangu kana mapedza mundiroverawo teki yakanyanya from festival icho
tinashe Ngaramaposa, tinashe Ngaramaposa, tinashe Ngaramaposa, Joe Jombe, po rikiti vo. Don't worry, ndoka tichaitaka numba yemonekedzano momento ya brillianto. Maigomedza kujata siyai vanhu we maigomedza chiko, endai munotora mhiko, endai munoromba. Maigomedza 4,000 kekutanga dai akanodzosera mari iyi aigona kunge akaroma 20,000 ma60 achingopedza kuidya obva afa. Ndokunaka kwemari yacho kana kufirwa. But unenge wambofa daya wani. Kunaka kwemhiripiri kubaba Kayombo. Unenge wambofa daya wani. Ndati kunaka kwemhiripiri nokuziva. Baba Isabel. Hapana chino chinonakidza se une 70,000. Unozviketa. Uchingopedza chete rikiti bvu. Pamwe haufe. Asi unogona kuuraya. Unogona kufa kusafa but uchiuraya. Pakaipa. Kufa daya ikoko. Mwana akaenda. Iko zvine zvamai makurwara. Baba hapachisina ukama hwamai nababa. Even kana vakabhadhara mubatsiri uyo, vachawirirana here mumba murume nemudzimai? Akutosvika murume akutosvika. Kungomona $20 kuti waiwana sei? Hanzi the radio inspector Shekman Matono asi kugara nemudzimai anoita zvenjuga. Ini zvangu mutsati mashasha ndinonzi the radio inspector Shekman Matono takachibata chimuti. Amen. Mainosa kana zvebhora zvaramba endai itai zvemudzimai uya wekuchinhoi. Regai timbonzwa kamashoko kubva kuna Gogo Chihoro. Notenda maita basa Zimbabwe nokuteerera kwenyu. Chimuti chiripo, chimuti charamba chiripo, chimuti kusvikira ameno. KB kuromba hakuite nabhozho. Ndinonzi Steven Tadzungaira paguruve. Nei Baba Isabel hakuite nemake. Hanzi hakuite. Tarisai muone amai vari kushupikawo. Aiwa kushupika nei? Zvakafanana nekutamba njuga. Ukarohwa second unenge uchiti hey ndapotsa ndabata shoot. Ndapotsa shoot. Baba Isabel, pane mumwe aitaura kuti ndine hanzvadzi komana yangu yaishanda pane imwe kambani ine mukurumbira inobika chingwa. Izvozvi ari mukati. Akasungwa mushure mekutora mari inokwana kuita $15,000 yaiba mbichana achienda kubetting. Asi kuri kunzi haana kana chinhu kana dzekupfeka dzakanaka kana kamota ke-indrive. Maona zvatiri kutaura izvi hazviiti Baba Isabel. Hauko. Kwemima mungataura kuti pane muimbi akadonhedza zvidziviriro pastage achida kubuditsa handkerchief kutadiki apa aipa ndiri yose muzombata tirove patatsika mukusweta imomo kunyuka karibotora handkerchief zvakabuda zvese. Muri kumudara muimbi uyu vari kuda muimbi simudzai maoko. Ini hangu bheta kudya shoma yandinayo. Toona zvakawanda hanzi taona zvakawanda nekuromba. Ndinonzi baba tapiwa kuStone Ridge kudhemu takachibata chimuti kuti dzvi zviri nani ndidyechi shoma yandinayo. Taona zvakawanda nokuita se concept of forage mainosa gogompo izvozvi vanenge vachidaka kunzwa kuti muimbi ndiani. Regai katimbotengesa. Alaiwe Morisi Piri baba mutsawashe ndiripo pachimuti. Iye muimbi yakonzeresa iyi. Musataure mazita Baba Isabel. Kanyemba. Musataure mazita. Musataure mazita. Zviri kubva panapa. Zviri kuuya kuno. Reisi zinyama pa waterfalls. Yes. Muimbi uyo hava dash. Amai we. Zita please. Ndinonzi General Livison chimimba kumhangura kwa Chris Pio. Mangu masita achona kuti vaimbere. Hanzi hasi bhozho. Hasi kanyemba. Kuti vaimbere. Baba Isabel tinokutendai.
nokuya kwamaita nokutsudzura nokudzipapeza nekudzikwapedza zviri kuita WhatsApp platform ka hatina zera nayo mailili Bloomingdale kwanzi mangwana chai munishedze kubasa yes ndiri kurova dzine mutsindo vari kuda kupinda pagraft pachibonde kutsudzura ivi mailili kwanzi nemurume ari panonzi paWajets Farm anonzi Witness Gezani vanhu vari kuromba kunyangwe nekuno zviriko kukaroi chandinoziva kana mukaramba kutaura zita romuimbi uyo chandinoziva muimbi uyo ndiwe sungura chete ndakachibata paJoel Zhombe ndinonzi Tinashe Ngaramaposa ko kana ariwe Zimdanzo ko kana ariwe Chitendero ko kana ariwe Jazz ayo weZimdanzo habude dikita maningi Kanyamba newe gospel gospel mazwano zvese zvakasangana ziya rinotobuda chete because aukwanise kusumudza vanhu usati wasumuka iwewe baba Isabel okay muimbi uyo zvidziro zvakadonedza zvanga zviri zvingani zviviri true zvidziro zvinogara zviri zvingani chimwe chinhu usati wabuda vanhu ngavageze Philip ndakarwadzana nevanhu vapi kwewo munhu wese zvake munhu wese ngazve baba Isabel swedere padhuze nemic nyaya ndiri kutaura iyi yakaitika pane hofisi imwe yatakapinda kuministry of chakati tichingosvika tabuditsa zvitupa kuti unyorwe zita rako pagedhi paya vari kuona Kanyemba zvikanziwe Kanyemba une ukama nomwe Kanyemba anoshanda pano ndikati andizive zvikanzi dai yanga iri hama yako ka uyiudza kuti igeze sabe ageze ichokwadi Kanyemba ichokwadi mamano saka amugezeka imi noti kuti andigeze ndiri kuti vanhu pana namakazi wangani ndiwe hama yako namakazi wangani inzwisa nyaya ndiri kutaura ndanzwaka takanzi uyu Kanyemba ihama yako here ndikati andimuzive zvikanzi dai muchimuziva mudze aite sei asambe ageze ndikati ndoupi kuiye tikamutsvaga akatoshayikwa kanzi mbomutarisei kugedhi imwe mutarisei kwakati tikamutsvaga tikamushayiwa zvikanzi tikachikoti kwakusina mvura kwazoita sei tikati namba yake tibotaura naye tikanzi atina vakazotsika-tsika saka nyaya iri panhamba ndeyekuti ngawaite sei ngavatike bhavhu nokuti kana munhu unoshanda naye achikomplena kumba unogara sei Kanyemba kwemukufuka vanhu varikupikisa vanhu jeri madzimai ka mutupo wake amakamubvunza ndiani aiwa atomboziva kuti anobva kupi nokuti kunana Kanyemba kavakwana makasha asi Kanyemba nyaya wataura ndaibata vanhu idyai bhavhu vanhu ngavageze kana richinetsa bhavhu ita rekutaimira baba manu tomboti unoshanda kumakombi uri pakuvhura dho vabereki vari mukati imomo every bus stop uchivhurako apa uyu anenge akagara apa zive kuti zviri pari munhu anenge ari panext ichokwadi muri yezimbabwe niye yandinayo nyaya yandinayo ndekunonzi iko kugadzema kune murume akatenga motokari atenga motokari ndokubva atora nguva asina kupedza kuibhadhara paakatenga motokari akaipiwa ndokutanga kufamba nayo asi nguva yakadachipedza kubhadhara mota iyi yakadarika asina kupedza kubhadhara muridzi kuti achibva atevera mota achibva aitora akati kana wapedza kubhadhara handisi unoishandisa kana kuita sei wozoita sei wozotora mota ndokubva aenda murume uyu paakatora motokari achienda nayo kumba uko akabva aenda nayo chiri kunetsa mukoma kebhindi chekuti paakaenda nemotokari iyi achisvika nayo kumba akairarisa mumba zuva rekutanga zuva rechi2 akanoiona anoiona iri kugedhi yakatodhinda kutoti zveshuwa mota yange ichifamba asi makisi ndiye anenge anayo mumba zuva rechi2 akaiona zvakare kuroti zuva rechi3 kuti vazoimusa kuizibvisa ikoko mota ichibva ramba kumuka asi akazofonerwa nemunhu wekunzi ndipe mota yangu zvinhu zvinotaurirano aunditorere mota yangu Poloman selector
mati ndokupi kugadzema ichinoike munhu angane motikari yake ichokwadi achibva iti for sale achibva itengesa ikawana bhaya bhaya iya yakasvika ikabvisa mari yes vakanyora pasi tachazopedzisa mungaziva here kuti motikari yakatengeswa nemari right mota yange ichinzi $4,600 yeah imota inenge ikombi right but second hand chaiyo okay ndobva ambopiwa ndikumboshandisa ake right akabvisa mari achipapiwa motikari iye akanga abvisa mari kwanda $3,800 pa $4,600 pane balance yakasara but 800 ndofunga yakanga yasara wozopesa but nguva yakatarirana pasi nenguva yakataura vese yakataura nguva motete isati yabhadharwa ende aitaura nyaya yemari yake yaita sekunonzi asi kunyazopindura zvinondana munhu ari wabhadhara ndobva ndatora mota yangu ndobva atora achibvaenda naye aina naye ziri kutanga ikarara pamba but vachitaura vanoti iwo ndakambonzwa kutindira kwemota usiku ndikatoona malights kumba kwangu hakuna mumwe munhu anodarika nekwenimwe mota asi mota ndakaiona iripo mangwana rechi 2 mota akaiona iri kugedhi rechi 3 ende kugedhi kwaionaka kwaichinja kuti payange iri nhasi nepairi mangwana yaitaridza kuti mota iri kuita sei itiramba ichienda mberi kechi 3 vakuda kuimutsa mota ichibva yaramba kuda makanika akauya akaita kugadzira mota iriko paigadzirirwa ipapo ikanzi tidhonze but aitotsvaga munhu anomudhonza akatishiva munhu anomudhonza makanika chawa so vachiri kugadzira mota ipapo akabva afonera zikanzi izvo ndipe motokari yangu vanhu vanotaurirana ende akatoudzwa kuti hazvishamisi kuti mota yaruti yakafa ina kufa pafoni fefe ndipe motokari yangu saka muridzi wemota uyo anga asina kupiwa mari yakakwana akazonotora kamota kuti munhu angatenga mota apeseka kubhadhara akazoita sei pane zvino zvimota ichiri ikokoka havasati vapedzera navo mota ichiriko bhosa haina nguva yakareba munyaya iyi mota ichiriko ikoko ende mota iri kugedhi kwaikasiyiwa ndokwairi asi uyo akafonera achinzi unza motokari yangu asi uyo ari kuti shamari kongwe tikawirirana usati wabhadhara kwani kumota yaifamba nei handiriya simudza mbada tirove pakadzikadzika simudza mbada tirove takumbira handiriya maikaniva tirove pakadzikadzika iwewe handiriya simudza mbada tirove takumbira handiriya maikaniva tirove pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika What am I just buying for the picture the pro? Fana tu zipeke jana mtira imambo. Jumanda makachiwemba kemeni kiasha. Si pete horo mighty. Daniel shimuri benefo. Wakachwep. Si penite. Horo mighty. Daniel Roshi. Rikiti 6 minutes to 12. Saka muridzi womotikari ndiyaunza nyaya hanzi kudiniko handichanzwisisi motikari apa ndingati ichiri yake futi so handizivi zvimwe zvinhu zvinongoitika mukomba kevi kuti chii chinenge chiitika hamene kuti mukoma 20 vanowanzoti Air Force. Yes. Samachaka chiza kuti Air Force. Okay, ndiri kukumbirawo nguva dzafamba. Ndiri kukumbirawo vatatu vanongokomenta nyaya ye 3% ndingangoti akapiwa 70% ndizo 80% yemari kwasara ka balance mataurirana kuti achabhadhara kamazuva akati balance haina kuwa waenda kunotora galimoto yako wasvika waipaka pamba kuti kana ukapedzisa kubhadhara wozotora motikari unomuka makuseni unoona motikari yakafamba womuka futi uona motikari yakafamba apo iri kubatidza malaisi iri kudhinira apo makindi wonawo mumba uyu wekufamba nembudzi akaromba chete kwedu kuMount Darwin ariko anofamba nekatsi ndinonzi Iris ndiri pakatoni itapfo kuna Maitambu zvinoitika munyika muno mpaka nayo paka right chinoi apo vesapi hapana chamuri kuona katarisa wone zviri kuita WhatsApp platform chepa chinoi chinoda ndimi mitumbi mitatu wekumasowe ndinonzi My Whiskey ndiri kunoko kwaRusape dai manga murimi My Whiskey munomudzosera here musati mapiwa
balance yakasara. Nobedi chabeta pachivaka nenyama urisei ndiri kungotsvaga ipachinhoi chete. Okay, hanzi mutengi akanyanya uyo ngamupeka, handiti mari yasara ishoma here. Ndinonzi Pamela Ngodo Maisitole pamabvuku. Maisitole apa unenge usati wabhadharira mwana fizi ka 800 iyo ndiye unenge wakatarisira. Munhu hasoda akakutaura zvine musoro. Saka tirege nditore kamotikari kuitira kuti aite sei, aite hashaka auye kuzotora azobhadhara mari azotora motikari. Amai motikari ndopai kufamba yega. Apa ndiri kusangana nesaura mukuru an Ellen ari paGlenview 4. Saura mukuru angosenda messages kanzi zvakaoma. Zvakaoma. Kune uroi unoshanda pasimbi chaipo, uyu muroi chaiye. Ngadzosere mota iyo nekuti haichashando chero akaitora. Ndinonzi Never Mabvu, ndiri kuHonde Valley. Kana akachengeta motikari iyo haina kufa kai. Iri kuramba kumuka kai. Iri kutoita zvokudhonzwa kai. Ngaidzorere kwayakatengwa. Ngaidzorere kwayakatengwa. Akazowana mari anomupa. Apa mari yacho kana wadzorera nenzira iyi ichauya here mari? Inobvunzika here mari Mama Isabel? Kana kuibvunza watanga ka. Ngizere kune zvikuru zvinodarika izvi. Mama Isabel, lekesani ndikudziviseni kuti pamutambo wakatambwa nezuro final ye2026 CAF Under 17 Africa Cup of Nations yakatambirwa kuMorocco. Mitambo yakatanga musi wa 13 May ikapera musi wa 2 June 2026. Final yakapinda ka Senegal versus Tanzania. Mutambo wakapera 1-1 wakaenda kumapena. Senegal ikazowina 4-2 kumapena. Toti makorokoto amhlope. Congratulations Under 17 Senegal ndio kavakasimudza 2026 CAF Under 17 Africa Cup of Nations trophy mushoreka mekurova ka Tanzania 4-2 kumapena. Mambuyo kama kumara ntambo wacho uri 1-1. Paka mapindira papi silobela chiri kuti kudini kwacho kusilobela mukoma KB murandagadza ari kuchema. Ndakarorwa nemurume wangu ndokubva ndaita vana 3. Zvadaro mukoma KP murume ndokubva pamba akugara nemwe mukadzi wechitukana kuti girlfriend nekuti asataurwa kana kubvisirwa mari. Right. Mukadzi uyu haana kugara abviswa pamba pavamwene akanziga panapa nekuti mwana wangu asati awana mari yekunovaka kumwe. Mukadzi uyu anoti iye nekushanda kuenda maoko ake akatombounganidza mari yekuunganidza zvidhina nezvimwe zvokuvaka zvikanzi kwete izvi zvawaunganidza zvinhu hamwezvi ende unopawo mai vako vadye mari uchiri mupenyusi pane kuvaka kunuko. Uri muroora kaiwe unova kuno kuti zvaita sei? Murume wako aripo pano ndiye anogadzira nokuvaka zvese izvi kwete iwewe. Yako mari inonopa mai vako vadye auruti wafarewo kuti ndakabereka right sekuchida kunovaka kuno kuyo anovakawela murume wako vanoti ndakaparadza zvanaka ndakaunganidza ndokuita vana 3. Asi chinondinetsa ndechekuti murume wangu kubva ndichigara naye hana chaanondipa kuti gamuchidza maoko. Tikutukana here saka ndiite sei? Kana auya nemari kunyangwe kubasa anopa mai vake ndio vanozobvisa vachiti iyi ndiye mafuta, iyi ndiye usavi, iyi ndiye zvakati, iyi ndiyo mbogarawo nayo iyi. Pulo man selector. Dhorova mtumeni. Pulo man selector. Murume nemukadzi wake sababa namai vanoronga vari mumba. Havana zvavanoronga vese zvazvareka nekuna amai. Murume akauya nemari kunyangwe pei yekubasa anotanga apa mai vake ndio vanozobvisa mari vachipa muroora vachiti muroora apa utengawo hembe, apa utengesa matenesi, iyi ndiye mafuta, iyi ndiye zvakati, iyi ndasara nayo vaisa momwezi avo. Muroora nemurume wake vachiri kugara pamba pevabereki. Yes, ari pamba pevabereki. Akatanga aripo pamba. Izvi zvikutaura kuno kwatiri kuti murume hachauyi pamba. Akutogara nemwe mukadzi kumwe kwaari kugara. Asi mukadzi ari kugara navamwene kumba kwawo. Asi kunyangwe ariko ikoko akada kutumira chinhu chinopiwa amai. Kunyangwe achiri kugara pamba zvinopiwa amai. Hapana zvinonanga maoko make state zvotanga zvaendeswa kuna mai zvozoya kumuroora. Muri kuti muroora akatomboda kuti abve pamba pavamwene. Atotenga zvinhu. Achida kunovaka pake. Zvikanzi navamwene hapana kwauri kuenda. Hauna kwauri kuenda plus hatitenderi kuti mwana wangu anogara zvinhu zvinovakwa newe. Kana kwaunganidza mari yaunganidze kutenga zvinhu izvi. Tengesa kana unopa mai vako vadyiwo mari yakozve. Anovaka kuno kumwana wangu kuite iwewe. Saka aunza nyaya kudare ndiani? Muroora. Ari kuti kudini? Ari kuti handisi ndizvinoitere ndakaroorwa papi.
handina madana kana kuronga zvandinoona nemurume wangu. Zvese zvinotanga zvaenda kuna amai. Ndizvo here kuti ndinorongerwa imba. Zvese zvandinoita muupenyu hwangu zvotanga zvaenda kuna amai. Ndave mukadzi wechitu here? Ndiri mukadzi nyina navamwene here? Ndiri pabarike here navamwene? Nokuti zvavanoitwa nezvinoitwa vakadzi vemunhu. Yeah. Zvakaoma 0713938538 0713938538 morning Kanyamba na Bosho ndiripo pachimuti ndakachibata kuti dzvi moresa muri yese yekwagezani ndinonzi baba McDonald. Musakanganweka kuti mitambo ye2026 FIFA World Cup iri kutanga musi wa 11 June kwangosara kansiku zing'ono inenge chitambirwa ku Canada, Mexico pamwe chete kana United States of America. ZBC TV inenge paika live mitambo yacho zvakarongeka. Kasolaga Premier Soccer League match day number 16 Friday 5 June FC Hunters versus Bulawayo Chiefs Hart Stadium ku Waterfalls zoko. Saturday 6 June Agama FC versus Chicken Inn ku Wadzanai. Ngeze Platinum Stars ichavina na Mons FC ku Baobab. Teo 1 versus Highlanders ku Ascot. Mutambo wachakupaika live pachimuti musuwe mugovera. Then Herentos College versus Scotland ku Rufaro musuwe mugovera uyu. Sunday 7 June 2026 Caps United ichatamba neZPC Kariba ku Rufaro. Triangle United versus FC Platinum ku Gibo. Then mutambo wachakupaika live musuwe Sunday it's Manika Diamonds versus Dynamos kubva ku Sakuba. Hard Rock versus Simba Bora ku Chawanda. Ndiyo mitambo ye Kasolaga Premier Soccer League match day number 16. Pa mitambo ye International Friendlies yakatambwa nezuro Colombia yakarowa Costa Rica 3-1, Croatia ikarowa ne Belgium 2-0, Wales ne Ghana vakadrowa 1-1, Georgia ne Romania vakadrowa 1-1, Morocco yakarowa Madagascar 4-0. Ndiyo kamwe ye mitambo yakatambwa nezuro International Friendlies. Ndine nyaya pane nyaya yanyanya kunetsa mu vanhu mukoma KB yokuti kuzijoika zhinji ku vanhu vanokansela vanhu batsira vanhu vakafana nemaprofit, vakafana neng'anga, vakafana nemafundisi, vakafana nemaloya, vakafana nevakuru makereke. Nyaya iyi vari kusangana nayo inyaya yekunetsana kwemafamilies, vanhu veukama, inyaya yekupomedzerana pakurarama paukama. Nyaya ndikuzama kutaura ndeyekuti pane vana vasiri kugona kutaura nevabereki vavo vakatopatsanwa zvekusafambidzira kana kufomerana. Mwana achishukidzira kuti zvaari kunetsa zvikumletsa paari ndi baba vake kana ndi baba mukuru kana ndi mukoma wake. Pane vanhu vasiri kutaura vese kana munhu ama vasi kufambirana nokuti vari kuti zviri kuitika mukurarama kwavo ndi baba mukuru ndiwo vanenge vachipiwa mhosva, ndi vatete, mukoma wangu. Kunetsana kwemafamilies nokuda kwezvinhu kwete zvakanaka nenyaya dzakafanana nekuroyana nenyaya dzekupomerana kuti mwana wangu ari kurwara mukoma wangu, kufa kwakaita mukadzi wangu ndi baba vangu. Nyaya iyi yanetsa. Baba Isabel, pawanenge vachipomerana, pawanenge vachinetsana mafamilies aya, pane here munhu anenge ane umbowo kana kuti ma-V11? Right, mukurarama kwedu mazuva ano vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nemaprofita. Yes. Vanhu vanoti kune vanhu vakafanana neng'anga. Kwavanoti ivo zvaitika zvese imbonotsvaga. Kwavanoti kumasuwo emweya zvatisingaoni. Right. Kwikoko ndokunobva vanhu vaine zvinhu zvavainazvo. Inini ndinofunga sekuti Baba Isabel kana pane dambudziko raitika mumhuri. Ichokwadi. Muri ya Bozho Kanyemba handiti Yes. Elias Giriva. Yes. Mudhara Jesus. Chokwadi ichocho. Tiri muri mwecheteka. Tadi kusimuka totsvaga Mese. kubatsiri tese kawani. Kwete kuti Bozho anoenda ari ega odzoka ikoko akabhipa. Wakanyanga bosi Chineke. Kuti ndiwe. Iyakasipo. Iyasipo. So yandina kutaura pale pamukoma KB. Ndaibonza kuti muri muprofita. Ndazvinda chikonzero matutungamira. Right. Asi matopinda mugwanza. Andeto. Matutungamira. Sikutukalera. Sikutukalera. Saka ndite sema. Icho kwa dibodi ya Zimbabwe kadapina ndiri mukadibe kufafedza mukadibe kutsudzura tsikuitika matima nesenyika iro. Paka. Slovela. Chakusulovera chiri kuti kudini? Chakusulovera muri ya Zimbabwe kwaitika nyaya shure memwe mwana ahana kuenda kuchikoro. Akaperera grade 6 ndokubva aenda kukorokoza ane makore matatu ari kwekoko ndokudzoka pamba ndokutenga mombe 47 dzapamba Hey. ndokutenga motokari yerudzi rwelori ndokutenga motasi
kufambisa diki ndokubva atikira baba vake mota asi inzwa ipeka zodzika nokuenda Daniel Roshimwiri Benefo wakachiwemba kacha mwana komana pakadzoka nemota mukoma KB akataura mashoko kuti ukamaungana pano ndoda kuti mudye mugofara panapa asi handifanire kurarama nekutsama nekutsutsumwa pane zvandosiya zvakamuitika kumashure anosiva nhoroono ngaataure ndaroora mukadzi ndachata kuchikoro handira kuenda ndiri grade 6 handina zvandinogona kunyora maofisi dzinosaitirwa nevamwe asi asina kundidzidzisa nebaba vangu asi ndiri kuti ndasiva musoro paizvozvo motokari yerudzi rweakwa ati ndiri kumupa motokari iyi ndikubva motokari varipo muri yeZimbabwe vanhu vakafara vanhu vakaita sei baba vakambozama kuda kutsutsumwa kuti hongu mwanakomana wanitengera motokari asi mashoko awazoisira aya arwadza vakatorwa nevamwe kunzi aiwa chiri kutaurwa ichishokwadi mwana ari kuti kunyangwe ndisina kudzidza nyangwe musina kundisa kuchikoro handina kukanga kuti ndimi baba akutengera motokari baba musatsutsumwe zvataurwa nemwana vanhu vafamba bebe right zvikanzi right kurarama kwese kwandiri kuita uku aiwa hazvisitori izvo zviri kutobuda zvitori zvishoma mandiri kufamba ndine wandiri kubata kuti ndiwo ukama ari kutondikonesa kudarika paseji yandiri iyi dai ndichitori nemagoiti mwanakomana ari kutaura saka zvandiri kutaura pano ndisi kuti handiri kunongedza munhu veukama chinotinesa kuti tiende kumaprofita chinotinesa kuti tiende kumagodobori kana kuenda kumasvikiro inyaya yekuti kunodiwa mari kana kuti pfuma ikoko haiwanike nhasi pfuma ndinayo mari yacho ndinayo veukama mungave vana madhara kana vechidikeni vana tete vari kunetseka ari kufungidzira kuti ane zviri kumunetsa patakagara panapa hapana ari kusara mota yerudziro rori ndinayo kana iramba kukwana iyi ndinofonera driver auye nimwe motokari ndinozviziva kuti kushanda kwandiri kuita mombe nemodzimotokari dzesezi vamwe kutoti ndindakaromba asi ndiri kutotamburawo zvamuroti ndinazvo izvi zvitori zvishoma hakuna ari kusara pano right kune vari kutisapota were zvandiri kutaura izvi miridzo yakatsoba papati wabva nekupi right zvikanzi mari yandiri kutaura kuti wese nedambudziko handi tinobhadharika hazvinoti handina chokuishandisa asi ndinorwadziwa nematambura ari kuda sei atiri kuita baba pati nemunhu anga asingade kuenda akaona kuti kunyara ndokubva vafamba zvikanzi nababa vemwanakomana uyu ndokutanga kuita mudumbu vanhu vakati udumbu mazotanga sei vakapiwa munhu kuenda naye kuchimbuzi zvikaonekwa zvichokwadi baba vatanga kuita mudumbu ende vakatanga kuita mudumbu maiti kukanganisika zvokuti baba vanga chibula blood zvakanetsera kuti pangubuda shoko iri ndopatanga mudumbu right zvikanzi no motokari ndinadzo ndinogona kutumira munhu anonotora munhu asi vanhu vaida kubva kunzvimbo isilovera vachiuya kuHarare mukomana achiti zvatiri kufamba tichidya nepatiri kunorara zvese ndini tondwari chandiri kuda kunge muri panzvimbo ndizvozvo munhu ndokubva azoita zvekushedzwa kubva mukati meguta reHarare achiendesa kupi kusilovera nemotokari ndobva asvika matauriro akaita munhu kubatsira akati inini ndoita zvechivanhu kana kuti ndire zvechiprofita asi panapa ane runzivo yaari kunzwa kuda kuimba ngatiimbe tofanira kuti zvinhu takafara sefamily pakaimbwa mukoma KB vanhu varipo bambuya achiimba achiita sese zvikanzi right ndiri kuda munhu one ndoda kuti ndimushandise pakunotora chimwe chinhu chandoziva kuti anacho asi iye one panichamutuma ndiye achaita kuti vamwe vazomutora zvavo kunyange vasina kutumwa yes ndobva kwasarudza mudhara akasarudzwa apa ndiwo baba lepamba apa baba vemwanakomana uyu zvikanzi baba imimime ndiri kukumbira kuti muende munotora zvinhu zvenyu chamunofungidzira chese kuti kwamuri hachisi right chinogona kunge chichikanganisa mumwe munhu kana munewo shongo werake musauye nawo ndewenyu kana mune mushongo wekutyiwa nevanhu musauye nawo ndewenyu asi kana muchiziva kuti mune chinhu chamuinacho chiri kudhese pamwe munhu chamunogona kutoomberera kuti nhengi ngadaiwo achikanganisika nhengi ngafe achifa nhengi motokari yake gaibhekwe ichiboeka chese chamunoziva kuti munoshesa sere munhu enda munochitora baba vachibva varamba vakati iwo kana une mazisi kuona andiri muprofita andiri nganga ino itaka ngazvibude muprofita ndiri kugara kuti no baba ndakusarudza nda kuti ndimi baba ende mune kodzero kuti kuungana kwaita vanhu ndikatora munhu wepasaidi kunyangwe iri hama yenyu toita siku ronzi manga maplana kuti muzofumura mwana pano ndokusanga ndatangira pamuri handiti mwana ari pana pandewe nyuyo ndatangira pamuri
muprofita kaninganga ikashevedzera kuti handikwanisi kuchita pane mumwe tingatikanganiswa zvataitanga panapa tikazvita mangwana vanhu vachibva vasumuka kwana zvanzi aiwa baba muprofita kaundinganga taukurwisaka ungatiunganidze uchizoti zvinosvigoni zvikanzi no problem inini handisi kuzobva kutaka kuita zvinhu pano murume uyu ndiwe nataka kutaurawa papa ndobva enda kuna baba vanhu vainana pasaidi baba ndiri kukumbira kuti baba zvandiri kukudzai muite nokuti zvinhu munazvo ndokutanga kuchirondedzerwa anti mune hari muhari izvozvi munei izvozvi pamakagara ipapo mune waleti yenyu mamusingaise mari musingaise chimwe chinhu zvii zvamakaise muwaleti menyu zvinhu ndakuudzai tiri kuti mabuditse mega vana venyu vaine umbowo kuti hambuna chinhu chabapiwa kana chamaisirwa buditsai mega right baba mune chinhu chinofamba chinhu chinofamba chiri mota dzemwana wenyu nasi uno mwana wenyu arutonzi nevamwe akaromba but haasiriye hamuna zvamotosiya here zvinogara pamotokari yemwana wenyu mwana angachitaurwa ndiye mwana uyu mwana unganidza vanhu ari kukorokoza wokusvika grade 6 uye akati asi kuti ndizoenda kukorokoza ndakaenda baba vandinyiwa mari kuendesa kuchikoro asi kunyange ndawana izvi ndavatengera motokari yerudzi rwoakwa ishi ataura izvo zvokuti ndavatengera zvangu chiro asina kuenda chikoro baba kamboda kususumwa zvikanzi nevanhu aiwa ari kutaura zvechokori zvakaitika asi ari kuti haasi kudzora tsvimbo ari kuziva ndi baba vake zvikanzi right tiri kukumbira kuti tifugama kamwe chete patiri kufugama munhu wese ngaavhare maziso kungave kunamata kana ndikupira kana kuri kunamata kana kuti kuri kupira pira mudzimu yako baba pati vanhu vakafugama vari mukati mekufugama mhuri yezimbabwe vanhu vakanzwa mudhara akuchema baibai achivhika matamauti ndiri kurohwa achivhika shamu dzekumusanoku achitenderera kusara munhu akudhinda shamu dzekurohwa vanhu vakaungana zvikanzi aiwa ndati kudii baba muri kurohwa nezvinhu zvenyu endai munotora zvinhu zvenyu nguva yakapedza baba kurohwa mukumakepato amai kumagundi chekesa musutu kufamba uko baba vakadeka kunotira zvinhu kunotora hari yanga iri mumba maigara nemukadzi wavo mukadzi anoti ndinotsvaira mumba muno muevridaini handizivi izvi kutora hari zvikanzi hatisi kuda mumwe munhu kuti aite seavhura baba vhurai mega hari iyi yagara pane pleti zoita senge dzakasandara dzekuti hadzina gomba dzakavhurika kudai ndo pleti yagara ikaiswa pachi paharapa pleti mukaitarisa pasi payo panoratidza kuti kana vaiva kuti vane poto kumba kwavo yekuti haina muvharo wakarasika but munotora pleti moita pamusoro pleti iyo yaane nguva ichiita basa rekushandiswa kuvhara papoto inobika inika kusviburuka nekutsvukuruka inoita ndo zvaingekere kuratidza kuti mukati umu mune zvimwe zvinhu zvinobuda senge mist inobuda inenge ichidziya right zvikanzi vhurai baba akati handivhure kuchibva kwaita mwana kubaba munini mwe baba akati aiwa toda kupedzerwa nguva isusu toda kuno ndobva asvika achibva anovhura mukobva kepa achingopedza kuvhura resuka mwana ndikungoti maiwe kutanga kubuda musodzi maropa ndebofu svika ndimushandiri aiwa imi mitevedzera inini iko zvinozvi ndimi ndakuti atiregai pati pavhuro nemuridzi apa ndambotaura kuti muridzi ngaatore zvinhu zvake muri kuenda kunovhurirei mwana wandiri kutaura mukoma kepe chinorwadza ndechekuti mubatsiri akataura kuti izvi zvaitika pamwana we apa handidi kuudzai nhema kana muchiendawo kumwe ndiko mungabatsirwe izvi handisikwanisizvi ndati musavhura chinhu ichi regai zvivhurwe neche nemuridzi but chinhu chakatifa kufadza po ndechekuti baba ukabva wataura achiti wataura chokwadi haukwanisi kuzviroonora but ndinichaita sei ndinichamuroonora asi vanhu asati aroonorwa baba uchibva waburitsa mukoma kp munoziva chinhu chakaburiswa muhari chimwana chembudzi kana muchiziva mbudzi ichangobva kupona mwana anenge achiri nezvekubuda zvakaputirwa zviri mubva mudumbu ndo zvoita chimwana chichiburiswa muhari asi chainzi ndo chinotumwa kufamba chichienda kwaanoenda kana katitevera mota kwati kwawada isi kudora ende mwana uyu anga asina 3 months dhraivha akabvunzwa achitaura achiti zvichakwainini mufananidzo wembudzi ndakauona asi ndakaita senge munhu ari kukotsira ndakazoona mota iya pasi but iye haana kufa so murume achishedzera kuti inini pachangu regai ndikuudzei vanhu vemufamily vandingakwanisa kuuraya asi ndikada kutaura kuti ndakavaurayirei ndogona kushaya minduro ndiri kukumbira verudzi vari panapa vese vanofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa kana muchida kundiuraya mundiuraya zvenyu but ndakutaura chokwadi mushure mekurohwa aishandiswa munamato wekurohwa iye nezvinhu zvake akada kungonyerera kunzi anirwa zvake ovharwa nezvinhu zvake kusvika ataura vanhu vese nevamwe nevana vakashayika asi zvandakada ipapo ndezvekuti vanhu vefamily vese mukomakepi vakawirirana kuti ngatiwirirane kuti zvizotaurwa nemurume uyu vangaive vanhu vakauraya nevanhu vakakonzeresa nemwana aita bofu panapa vari kuti ari kumutakura kuenda naye kumba kwavo vada kuti agoita zvakanaka havana kuita noise kusvika pari nhasi asi chiripo ndechekuti mwanakomana akavhura hari iye akaita bofu ari kumba kwababa ava nozuro ndo paitaura nyaya yekutizo anga kuti asi kunonzikana kanzi
uri kuone kumaziso akutanga kuti asikuona ari kurapwa nayo baba vawe but baba vari kuti simba randini ariko zvinokurapa mwana uyu ishoma chikonzero ndaishenere zvimwe zvinhu ndakatorwa asi kumurapa ndoita sei ndomurapa saka baba vake vakabva muti torai muende naye saka mwana uyu atori kumba kwa baba ava vanhu vebaba mukuru kwaari kurapwa ari muri kuti imimi baba vano vakaromba ava vaishandisa chimbudzana changa chiri muhari pakuita zvavaida kuita ndivo vakakonzeresa kakuti maaccidents vamwe vanhu vafe mushure mekunge varohwa nezvinhu zvavo mushure mekunzi torai zvinhu zvenyu muise paground make up vakaramba kusvikira vakurohwa nezvinhu zvavo nguva iyoyo vanhu vakaungana ndio pakati kati munhu aitooneka kuti ndashamungo makebe but pasina ari kumurova kuti muzive kuti arohwa maiona achibata ipapo ega udazviripo ndarohwa achibvisa maoko ono pakati ndashamu asi ari kumurova haasi kuonekwa kusvika torega chirega nyende kunotora so hatizivi kuti airohwa munhu ndiani takada kuzama kubvunza mubatsiri ari kutaura kuti changu chandiri kuda panapa ndinobudisa chokwadi chokuti chii chiri kuitika pavana vake ende baba akakumira urege kuvanhu vese vakanga ripo ende mwanakomana akaudza vanhu akati iye muri kutofungira kuti ndakaromba but ndina kuromba ende zvese zvandiri nazvo mufungira kuti ndinopfuma handitorina pfuma iri kutodzikisirwa asi munhu ndiri kumuziva sezvo maungano veukama ngatitangire ipapa asi vanga ri baba vake munhu uyu aishanda handiti yes ndiwo anonzi ma-small scale miners makorokoza kukorokoza unenge uchitobata goridhe uchiita mari ichokwadi ichozvo asi zviri kunzi aitadziswa nemunhu anga akabata mumusha umu kuti aite mari yakawanda vanhu vebaba vake baba pavakataura kuti sori vana vangu ndini ndaikubatai kuti musaite mari uye ndini ndakakonzera rufu rwevamwe veukama 938 munoti kudini kwa muri yeZimbabwe vateereri manyama kubudikidza neicho chekuslovela nhasi iglobal running day yes munongokurudzirwa kuti mungomuka muchimhanya iri imwe yenzira inosimbisa kamuviri yedu dzimwe nguva tinoshedzera kuti hatina keshi hatina chelede hatina mashereni hatina mari yokuenda kakujimu maimboziziva here kuti kufamba kana kuti kumhanya ndeimwe kanzira yaunokwanisa kakusimbisa muviri wako usina kana kubudisa sende uye nhasi iworld club foot day kana tichiti club foot vana vanozvarwa kavane dambudziko rokuti vanenge vane makumbo anenge akatwisa right anogona kunge akapinda mukati kana kuti akabuda kunze so idambudziko rinowanikwa kakuvana vanozvarwa vakadaro 1 in every 1000 babies anozvarwa ane dambudziko iri hazvirwadzi asi anotarisirwa kuti abatsirwe pachine nguva achiri mudiki kuitira kuti dambudziko iri ripere World Cider Day nhasi zvekare pamwe chete kane World Bicycle Day wense aranjinga kana kuti arabhasikoro rake yes rinenge richipembererwa kapasi rose nhasi okay rega tingotora ka1 muterere 0713938538 paita munango pantedwe Hello National FM Bozongora mamuka seko masura seko makadiko mama My Lily pa Bloomingdale. Yes, hey. Kuri sei. Kuri right, naiwe kanyemba. Ko ava mai vakuti mwana vamwai mwana wani vanotumwa nani. Unoziva kanyemba ka. Zvinhu zvinoitwa nevamwe madzimai ngavakopewo gogo mpofu namai nota. Hey, utorisaone manje kanyemba tingasheka zvedu but iko zvinotarisa mwana ashaika varasirwa nemwana ivo vacho pane zvakunetsa ende pane pfuma yakutobuda mumusha vachinzi vagadziriswe nyaya dzavakatsvaga vega ichokwadi musadaro so madzimai pamwe vangu vasingachengetwe nemurume zvikanzi regai kandite mabhindauko ibi hakuna bhindauko rinoitwa nekutemererwa nyora nekuenda kunze vabatsiri KB rekuti hanzi ndoda kuita unotoshanda ngavashande vanhu kanyemba isu tinopera tichita chizenda kutoona kuti zvekutemererana nyora zvazvishande kanyemba ndizvozvo aiwa cheziya chinobhadhara tarisauone izvi manje izvi ingava nebabashara vakambati pfuma yeziya chekudya chekudonhedzera ziya chinonaka si chekuromba ichika ichi nderima mari yemishonga nderima iyi aiwa ndoda kumuridza pfuti but ndisandaridza pfuti ndoda kuti mundishedzewo katatu but tange mashedza mai vangu vari kusentinari vanonzi mai muchegwa Mai Muchegwa Zendinari
Mobva Mashega mwana wangu anonzi Liliosa Marevesa. Liliosa Marevesa. Liliosa Marevesa, Liliosa Marevesa, Liliosa Masevesa. Right. Muchipedza chezerendo bandari dzaputi dzekuti mangwana chemundifonere nduye kubasa. Tichezere kuti Dorcas Muchegwa. Dorcas Muchegwa, Dorcas Muchegwa, Dorcas Muchegwa. Aiwa. Akana bosi wachizunzo amapinda basa. Motivational quote of the day mafarera videra chikungu tiri kumapasuwa kana coach Brian Ngosi alikuti bzinthu bzauninyanganira bzinthu bzaunifuna ndidholinika bzinthu bzaunipata mazi chirakoma nchakukwanisa kusewenzesa bzaunabzo kuitira kuti ukwanise kufika paunenge uchinyanganira bzinthu bzaunifuna ndidholinika bzinthu bzaunipata mazi chirakoma nchakukwanisa kusewenzesa bzaunabzo kuitira kuti ukwanise kufika paunenge uchinyanganira. The things that you want may not be the things that you get. What is important is to be able to use that which you get to achieve greatness. The things that you want may not be the things that you get. What is important is to be able to use that which you get to achieve greatness. Zvinhu zvaunoda hazvisirizo zvinhu zvaunowana asi chakakosha ndechokukwanisa kushandisa zvaunazvo kuti usvike pauri kutarisira. Zvinhu zvaunoda hazvisirizo zvaunozowana asi chakakosha ndechokukwanisa kushandisa zvaunazvo kuti usvike pauri kutarisira. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna coach Brian Ngosi kusiya nthawe ziri pana 10 o'clock. Hello pa National FM. Maskora sei. Maskora sei. Ini ndautoka manje sando kumutazi wemuindi ziri kutarisirwa nevanhu vese. Ari akarongedzera murume wake zvidziviriro sando kwaari. Kundi yakarongedzera kuti murume kana pamwe ndiye akatsvaga ega. Minus. Taurai tinozimirira. Vakunyara. Mainosa muri right. Oh. Ndivanga kwangu kwangu kuindu yekudai nyanga uriyo chandingoziva kuti sendo rinorasi chindokwazi nekuti chindakurwara danga asiriye hanzi. Kota timusataure mazita wani. Amagenoza bye bye. Mati Twindo aita sei? Anga atikuzwa musera akaita tena. Kupi? Anoona kagaita gari mupendere ndiko ndambonzwa izvo. Oh aiwa regaiti mutsvage. Mutsvage Tindo nomutarire zvingaita. Aiwa regaiti mutsvage titaure naye Geti Osuni Tindo. Ini bhoyo mukamakanyeba ndinekati dzidzo kadiki kandi kutsvaga hama dzaClemens Ruzidzo. Clemens Ruzidzo. Aimba namukoma ulatino saka akasaika marimwe zvinhu zvino hama dzake hadzisi kana mbodziziva kuti dziri kupi. Ziva vaimbi kuti vanhu vamunoimba navo vatsvagai hama dzavo. Akasaika bhodhi yake itori kuparire nyatwa kuto munhu wese hapana kana ari kumboziva kuti hama dzake dziri kupi. Anonzi Clemens Ruzidzo yatoshedzera iko kuzve kwavo. Aiwa tinotenda hama dza Clemens Ruzidzo kana makateerera batai ini kanyemba bhonzo pa 0773238096 kana bhozhongora pa namba dzinoti 0771545025 0771545025 anonzi Clemens Ruzidzo. Tinotenda maita basa Mainosa vachada kukubata vanokubata sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganya dzisina namba dzinoira namba dzinonhuhwira. Rega ndingoti muri yeZimbabwe 0771545025
025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa bowera itai mutema shamba muto. Musati marova shamwari yangu haurove Jovo kana kuti Jovo ari pa UK abva anakirwa nepfuti dzamaridza mukwazisei katatu aripo pachimuti habve handitika hanzi hapabvike nabhozhongora nenyaya dzake. Haurove Jovo haurove Jovo UK alongside Nathan Zingoni po rikiti vo nhumba yemuonekedzano momento ya Brilliando Festivalai teki